kuirana na mkoma wauya akadhakwa enda kadhakwawo patasvika pakurovana saka ine mukoma wangu takana kuti ndigone kudzorana nezvipagero nehashawo ndoma ndikano mhanya kutoro muriro wanosewanake Fumore pai karikasungirirwa munhu richi zvitumba vanokubaya nguva zvitumba. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors, and businesses with quality ceiling, wall skimming, and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set, and plaster products, tile adhesive, and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating, or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship, and impressive results. Contact us for quotations, prices, and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road, opposite Metro Pitch, behind Housestead Brothers in Gweru. Ya inini ndinogara kumunda murefu ndakatumiwa shoko ndakatumiwa shoko kuti ndiyakuno anakwaro asi mumwe wacho akatunura zvitumba zvacho zvavamboafa ndikutaura nawo emana ndikati zvavamboyase vataitaura nyaya yacho bva tata inini handichaikwanisa ndobva ndaenda kunasa kuna chiyangu ndapira nyaya yacho akatunura ndopa uyo unonzi andosita nanyingi zvitumba kana zvisunungurwa zvichiiswa ndakashingirana tano kana zvitumba zvichiiswa muberere zvinesirungu waisunungura waita pamusoro echangamu kunga zvakatika taurisa muchiwesa ndainge takadhakwa saka kwainge kune nhamo shambo vamwe vangu vese boenda kunhamo ndasara ndiri ndega kumba taurisa funga wauya kubva kunhamo yapera vakauya vakadhakwa vasvikiro inini ndakadhakwawo muri kuzinzwawo tikabva tatadza kuwirirana taurisa iwewe shamani taurisa vapo mangu vavava vakadhakwa tikatadza kuwirirana ndianasenundirwawo taura titi akatadza kuwirirana namukoma wauya akadhakwa endakadhakwawo patasvika pakurovana saka ine mukoma wangu takana kuti ndigone kudzorana nezvipagero nehashawo ndoma ndikano mhanya kutoro muriro wanosewanake fumore pai karikasungirirwa munhu richi zvitumba vanokubaya nguva zvitumba ndizvo vanokubaya ngoma nezvitumba zvinhu zvabauri zvanobaisa nguva chinonzi chimira chakaita vamwashava zvinhu zvemunhu akafa zvimweni ndezvasaurira saurira ndiye muridzi wezvinhu zvinoita zvakasiyana kuti zvakaipaya kusvika matama guva saurira ndiye anozvitora kuti omubhadhara kuti hazvibati saka chisimo chokuosho kutoti asina baba yakongwananga unoiva kumapfuva tisanofanira kunouraya ipfuma rababa wadu sanga ramadorofuraisa mwe munhu iyo baba vakafara kumagoni imusoro kwao ndichimira iri munyika yako iyo mazira ako zvakamira sei zvakaitika ndezvekuti kwaive nerufu aiwa zvese zvazinzwa wakasunungurowo herewo aina ndasunungura asunungura ndiani ndotobaiwa iwo wakarwa here indakazotanga kumudzosera patime dzakatanga kundirowa ndakati amuna wangu hangaramba achindiwa chichishunza because angandibvira nina wako ndo alright mukomana akazosvika pakutora mukoma akudzinza navo muisire mombe nebudzi mukomana wambusha amutambi tachaja iwewe mutambi tachaja iwewe
Zvatinongoisa zvakatadzwa kota natadzwa nevana toenda kunani nababa saka tikukumbira kuti musaine pamwe chete nevana venyu nokuti vana venyu vaite shungu rinobhadhara ini chaza zvikuita nyuma chimina venyu iwe shama tikupa 1 week nokuti uise mombe chimina mombe nembudzi yeitwa zvainofanwa kuitwa pachivanhu azvinzwa here saka makadzorera here gano munenge wakadzorera akadzorera ndiani sawira misire mbudzi dzake mbiri apa dzaanopona akomana mbudzi mbiri dzaanopuwa vachibva panapa mangwana makusina chikuwa mbudzi dzawo mbiri dzokusungirira zvinhu kwete ana baba atanguwapo chimina chiri musha maoka izvo icho chimina chiri kudzoka kupi munyika mambushu inonosainai mbudzi mbiri zvinoenda mangwana makuseni idzo mhotsi dzozopupurira idzo bata ndaenda kumbotaurawo nananzo munhu ane zvitumba zvakasunungurwa yakasai manje saka toti whistleblower kai ina handina kutarisa nematasiro azvotiona tangana haisi whistleblower here nekuti muchiri kundifungawo here abiyamu aiwa ndinoti muone mafungire wai fungai nemumwe mufungiro mamisa zvese zvinhu zvinoti nzira dzakaita sei dzakasiyana asi nomwe duration yacho zvinenge chiri dii zvinogona zvichireva zvimwe zvinhu zvisiri whistleblower mombe yedu inoyarini naye mutambi ava mutambara inoyarini inini mukudaiso mhotsi Sambotsvaga chiya pamombe chimina sekretari vape mwedzi chete taura kuti isusu izvino zvinokuisai chiketero nokuti hamuteereri chiketero toita se zvinoisa mhotsi idzo dzanozwa kucheta mhotsi dzako idzodzo zvokuda mombe yechimina musajairire zvinhu zvisina basa mupe mwedzi agara mvura anono suka yenyu papa mawiswa kudarira vana adika usina tsika usazorwa izvo unonwa uda mombe yokupira kumwedzi mbudzi musukira mangwana endai ndonyaya yekupedzisira nhasi tira kuenda kumakana